hanzi mangwana chakachaya, mangwana chakaputika, vanhu havasi kudzokera kumashure. Ndiri kubva kutumirwa vhidhiyo naComrade Saruwaka vari pagiraundi izvozvi namadzibaba veshanduko vari kutaura izvoni kuti aiwa, hatisi kumira, hatisi kudzokera kumashure. Munhu uyu ngaaende zvake, aende. Ndamanambobatwa namukoma Jeff Judah, taifanira kuita program nezuro but takazokundikana, saka nhasi ndinavo online. Mukoma Jeff Judah, makadii? No, ndinosimba nemhuri yeZimbabwe yakadii kunzvimbo dzose kwavari. Aiwa, tinotenda. I think zvinoratidza mweya wakanaka uri muna Comrade Saruwaka kana vaenda pagiraundi nana madzibaba veshanduko. Ndino appreciate ma-efforts akadaro, anoratidza kuti these people, they are willing to do more than enough. Exactly. Yes, but zvinozosiyana pa difference of understanding. Yes, because now we are 2017. Sekutaura kwakaita mudhara wedu Mudarageza. Mudarageza akati honai upenyu hwavo mavanhu uye paground tibvise Mnangagwa. Subject ya Mudarageza yakapointa to two fingers. Yakati tine problem ye vision 2030 ya Mnangagwa. Tine problem ye corruption yezviganada. Ndo zvavari kunyanya kukokera vanhu. Kuti vanhu uye mutibatsire. Then vanobva vataura iwo kuti kana Mnangagwa achinge abva, vanoda kubva vati Chiwenga Guruguru abva apinda. So handizivi here kuti ivo ana Mudarageza vanga vakatoita referendum nevana veZimbabwe kuti Mudara Guruguru ndiye ari kupinda. And Mudara Guruguru haanambobvira akaparticipata pama previous election, ndiye akaparticipata pana 23 or pana 2018. We would say he is a presidential candidate. He deserves kuwina kwakaita ma-elections, but actually munhu wacho arina kunzi apinde sekutaura kwaMudara iye Geza. Tinoona kuti he is the very Geza. Do you still remember ma-video nema-pictures aPriscilla Chigumba akazvimba kumesa? Arohwa naiye Chiwenga after ada kuannounce kuti Triple C yawina. Let's go there. Chiguvera haana kutumira vanhu kuti vanorova Priscilla Chigumba. He went there in person. Then in 2023 pama-elections apfuura apa 2 years back, Guvera aikambe achiti Shupa Murambwi kureva idiot mubumbo, achiti hakuna kwaanoenda. Vachatozosiya basa vada. Zvoreva kuti it's not something about constitutional. Kana munhu achinzi anosiya achida. Akati anosiya basa kana nyika ichinge yatisiya basa. Anoenderera mberi nebasa kana vanhu vari munyika vatoenderera mberi nebasa. Kwete kuti one man can decide the fate of the millions of the people. Tikuonesana handiti? Ndizvozvo. Now, nhasi vamutsana pachavo. Vamutsana pachavo. Munhu ari kutanga kutikoka ndiMudarageza, mudhara wedu. Takamucheka takata background checking toona kuti iye ane hotera yaakabenefita in the name of ZANU-PF. Iye ane plus raakabenefita in the name of ZANU-PF. Ane macrimes emade ekuuraya mwana wokwaMagetsi. He was never arrested because he's protected by ZANU-PF. Kunyima kusanya tukaita ma-roadblock. Ashurova vanhu vakange vasina makadhi eZANU-PF. Aita anonzi ma-human rights abuses. He was never arrested. Machief ekusanyata hadi kumuona. Akavamamisa zvisingaite Mudara uye Geza. Anorovaka Mudara uye. Haana kuchipa kupera zvako iko zvinezvi. But panguva yake aimamisa vanhu zvisingaite. Saka kumusha kwake haadi kutonzwa nezvaGeza. Akaparticipata pakubiwa kwemombe dzaakabira vanhu kumusha kwacho. Saka nhasi ari kuti Geza ndarwadziwa, which is good. Kwandiri inini, hamene kune vavo. But iye manje haasi kutaura kuti zvandakaba in the name of ZANU-PF neniwo ndichadzosera.
hapana restitution apa yaari kutaura nezvo. But tomboti tatiise zvageza zvishoma toenda pana Chiwenga handiti kuti Mnangagwa ari kudedzera 2030 isiri kudiwa iyi kuti ange ari president. The reason is Chiwenga. Pasina Chiwenga hapana vision 2030, hapana munhu mutapa. It is because munhu akadzoswa naMudharani Chiwenga. Nasi vana Mnangagwa, the difference between Mnangagwa and against Chiwenga ndekuti Mnangagwa mubumbwa, Chiwenga muchikunda. But avo marudzi avo yese they fall under one bracket kuti machikunda, machawa nini. Now Tagwire apinzwa muCentral Committee naMnangagwa mubumbwa. Themba Muliswa ari kuadvocatera kuti zviri right kuti Tagwire apinde this guy mubumbwa. Ziyambi ari kunyepera vanhu kuti Tagwire akatipa vanhu muZimbabwe panguva yeku 6 million liters of fuel. And I want to make a record straight. You get 6. Inini I'm a tanker driver, a dangerous goods one. Inini ndikutaura with great years of experience, accident free. Inini Jeff Judah, I'm a trucker and chauffeur. Pamashofe ndinokandwa is one way of the senior mashofe. Kwete zvekutodzi kwete zvevanhu tata machanza very serious. Chinzwa. Those 6 million liters of fuel kana uchidzitakura nema truck generally matruck excel utakura 30,000 liters, you need 220 of those trucks. Saka wada kutarisa madays akatika kuZimbabwe nemotikari dziri kuarmy netime ndepapi pavakafamba panogononge pakaconsume 100,000 liters. Hapana, but mubumbwa uyu Ziyambi ari kutitaurira kuti Tagwire akaburitsa 6 million liters of fuel. Ari kutaura here achifunga kuti isusu takadhakwa kana kuti musoro vedu makazara matuzvi musoro hatina brain. Ari kuona kunge ari kuudza ani Ziyambi achita matauriro. Avari kureva kuti isusu hatina pfungwa. Now Ziyambi ari kujustifya kuiswa kwaTagwire muCentral Committee mubumbwa. Themba Muliswa akapiwa mari nemota mubumbwa, Mnangagwa mubumbwa, Chivayo mubumbwa. Then this guy uyu Guduguru Chiwenga muchikunda. Army general vangu vakamutenderedza. All of them they were killed. Kusangasira uyapedza kuvigwa musuno uyu akaramba motikari ndobva arohwa demo mugodzi. Akabva atorwa demo mugodzi one time kuti aiwa kana waramba akawamukira Mnangagwa rowa pasi. Tunosangana kudenga kuna Mwari. Now because Chiwenga takaita kuti Chiwenga adedze Mnangagwa in 2017, some people havasi kuzviona. Then we kuti they were partners in the same crime genocide massacre yakaitwa kuMatebeleland kuti Mnangagwa he was commanding the killing of the villagers in Matebeleland. Uyu Govea he was commanding the killing of the people in Midlands. Andiri kupona. Now we akataura naThemba Muliswa yekuti mubumbwa Themba Muliswa achiti Chiwenga akaba 15 billion. Ai. Chiwenga akashandiswa kunoba 15 billion but mari yakanyunguduswa nemabumbwa. Ndo vakarova bhegi. All right. Mari yakubhadharwa kwemasoja Chiwenga ndiye aitumwa achitaura rafu. Akataura rafu pamazuva movheni mahachati masoja ndabhadharwa. Uyu Chiwenga akati kana munhu achinge ane mombe dzinenge dzaenda kumarikicho chinobhadharwa imombe kuti muridzi wemombe. Information yacho iriko vanhu everybody I think anawo mavideo achitaura kudaro masoja akasabhadharwa. Zvakanga zvichakanaka achinzwanana nemabumbwa aya. Now tine 3 types dzevanhu vari muZANU-PF. Tine mabumbwa which is Zambia, tine machikunda anove kuMozambique, then tine mabwidi anova Manyasara and Mabranda. You find kuti Chiangwa muG40 ndo mabwidi,
Kasukuwere muG40 ndo mabwidi ndo manyasaranda mabranda kuti chiyangwa zvinoreva kuti Mufari hachisi chisona kuti Kasukuwere musanya ndaasanye pure vanhu chitanobva kuDarwin kuti Kasukuwere chibrandaya chinyasaranda chichawa chinoreva kuti munyatsi wezamure musikana. Do you hear what I'm saying? Then mpamarudze yevanhu ava you find kuti vana Saidi, vana Phiri, vana Mwanza, vana Banda, vana Mwale, vana Phiri, vana Gomana, vana Timvias. Zvinogona kuvira nchikupa list yemastate brother who are dominating the judicial, the police, the army, who are now MPs, ministers in the government, vari kushanda kuma-CIO, kuma-consulate, representing us at the Zimbabwe embassy. I can give you an endless list. Nawe andiri kutaura kana mune nharo bvunzai Matema Danda muzano PF muzoti Juda ari kunyepa here. Akaraswa nemabumbu akakandirwa kuMozambique. Matema Danda. They silenced him. Ndoko haachagona kusimudza musoro Matema Danda nekuda kuti mabumbu aya they are in total control of everything. Now, Chiwenga kuti asimudze musoro zvakumuremera, but do not underrate Chiwenga. Inyoka yakararisa musoro pasi ine mazina ari poisonous akasimudza musoro anotodii chete anotouraya. Varungu vakati birds of a feather they flock together. That was the half truth. Varungu vanazopedzisa kutiudza vaida kuti tizozvionera tega kuti the same birds which flock together they also fall together. Hazviite kuti Chiwenga adonhe ega asingadonhi nemabumbu aya. Because pasina Chiwenga there is no vision 2030, there is no munhu mutapa. Pasina Chiwenga. Chiwenga stood on the road, on the gateway kuti Zimbabwe iende ku new government, because ndiye akadzivisa Priscilla Chigumba kuannounce Mariu elections. Murukupanzo. Do you still remember my picture and my videos of Priscilla Chigumba arowa na Chiwenga? Do you still remember those pictures and videos? Yes. Yeah, ndoda chazo kana kune vamwe vakanga vasingazive kana vakakanga nokumbira kuzovaratidza pascreen. Haana kutumira vanhu kunomamisa uPriscilla, akaenda iye in person. Iye guruguru. Now, vana Mnangagwa Mabumbwa, they know very well that this guy, although he's uneducated, but if he wants to pursue something, he will make sure he will get it. So they made sure that they dislocate him. So any move you are not quitting now, it compromised because he is with nobody now. Mabumbu amutendereza. So the only thing she are not gonna quit agone kudonha ari ega anotodonha nawo mabumbu aya. Izvi zvinhu zviri kufadza mabwidi anakaswera naChiyanga kuti atinodonha tese. So March yamangwana kunyangwe akasabudirira, even if you fail, but still anatagwire vanogona kudonha, because remember in 2014 Grace akaiswa muwomen's committee akaitwa secretary, positioning straight to the position of VP. Ndo zvaitwa uyu Mbumbwa Itagwire kumisa Central Committee of ZANU-PF with the intention to make him secretary of ZANU-PF to the position, no position to be the next presidential candidate. Saka zvikabudirira zvinoro kuti the next vice president kana Itagwire ari president anenge ari chivhai. Continuation, perpetuation yemabumbwa yemazambians over Zimbabwe. We are talking of the very Tagwire ane shares mining kuZambia nematruck ari kutora zvinhu kachiendesa overseas. The same Tagwire vane matruck ari kutora zvicherwa zvemuZimbabwe otakurwa, then macost mapayments emaloads ayaya
ari kuitwa yese achiswa maakaunti yaTagwire iri housed kuZambia kumusha kwavo. That is why vanhu vari kuchema kuti semuZimbabwe tine zvicherwa zvedu hatisi kuwana mari. Aiwa, mari iri kubhadharwa because 1 ton yelithium iri kutengeswa iti kuma 770,000 US. Saka pazuva Zimbabwe iri kubudisa 1,000 tons of lithium. Hasi kutaura zvimwe zvicherwa. Saka mari iyo iri kuenda muhomwe yanaTagwire. You get me? Saka hazvina basa zvokuti vanaTagwire vaita mari yakawanda. Still they are going to go down. Grace Marufu panguva yakambonyora mabhazi ese kuti kuna amai Mazupko yakanamirwa mapicture. Vanhu vese vakati kuna amai vese mababwida aya naChiyangwa naNakaswere vayo vakazomutiza munyika, but havana kuurayana. Guess what? Do you still remember past 2017 Chiwenga aibvatumira vanhu vaenda vachiti tawana mari kumba kwaKaswere, taona matsaga emari netswanda dzemari kumba kwaGrace. Mari dzedzi dzakaendepi? Akanyepera vanhu handiti. Vakanyepera vanhu handiti. Havana kuti sorry kuvanhu. Havana kutora mapurazi aMugabe, evana vaMugabe, evakwasha vaMugabe, mabusiness nei, havana. Saka vaivhara vanhu. Nhasi pana Mndarageza, gore rino paadedzera pamachi yaasina kuzoenda for whatever his reasons. Pamwe aitya, pamwe anga asipo, pamwe anga ane urwere, we don't know. Chatinoziva ndechekuti he was supposed to be there to show that he believes in the very protest, in the demonstration yakanga adedzera, in the very revolution. Nekuti aitaura achiratidza kuti musoja, ndine chivindi, ndiri musoja, ndakapfeka camouflage, of which aifanirwa kufamba pamberi pevana. Zvino haana kuenda, kwakasungwa I think 103 or 108. Of these arrested later, kwakasimungurwa vamwe, kwakasara kujeri kune 60. Palist yevanhu vakasimungurwa, vana vane background yekuti vabereki vavo machawa, mabumbwa nemabwidi. Vakasara these 60 they are Zimbabweans. Saka, what do you think of ZANU-PF? He's just lying for the people. Vanoprotectana ivo. Vanoprotectana ivo. Saka Ndarageza zvaadedzera this time kuti vana veZimbabwe ngavapinde. Then vana veZimbabwe rangarirai kuti munhu wacho ari kunzi anofanira kupinda ndiChiwenga. Chiwenga uyu kumasoja mamwe akazobuda muarmy vazhinji vekuDRC vane vakadzi nevana nevazukuru nevakwashe nevaramu nemanixtdo, vakaona kutambudzika dikita neropa neupenyu humwe hwakarasikirwa nevamwe vakaenda kuDRC nechirikadzi. Vanhu ivavo ndo vari kunzi uyai paground mumirire Chiwenga aite president. Are they going to come under common sense? No, they won't. Chinoita kuti varegere ndizvo kuti vanozoti vanhu ava tovaziva havaiti. Then vamwe vanogona kuitwa prompt nemapersonal issues aChiwenga akaita nemukadzi wake, kuti akaitira mukadzi utsinye, akaramba kuti mukadzi, murume nemukadzi kunyange wakarwisana kana marambana aka you don't keep on following here kuti usarapwe, dai usaone vana, kuti zvikadamburwa makumbo. Mukadzi waipinda naye mumagumbezo kuti iye akarwara neflu aimupa handkerchief achimudziisira mvura achiti baba miri wenyu pisa stereki ndiwai mapirisi, achimuzvarira vana verudzi rwake iye Chiwenga akamuitira utsinye. Kwakuzoti isusu common sense inogona kungotiudza kuti isusu anogona kutozotamba rafu kudarika mukadzi wake. Hatisi kuti ndo zvaatinoita Chiwenga, tinongopanana kuti zvinhu zvakamutenderedza. If we do a background check, you know kuti mchindarayo pane maproblems ari serious ari pari. Tingadai toita government change kudhara, the person who was standing in the way is not Mnangagwa, ndiye aienda achinocontrola zeki iye Chiwenga achiti munotaura maresults atinoda isusu, kwete avhotwa nevanhu. Now the very person iye ndiye ari kunzi timumirire aite president. Kunyangwa ndine shungu dzokuuya paground, ndine zvinoda munhu asina chaanoziva pamusoro paChiwenga kuti
yende tongomuti gudo guru ya zvobuda iwe katati zvino corruption yanyanya zvikandanda mujeri Chiwenga zvinhu zvakaita zvinoita nani but kune munhu akaita seni anoziva kuti uyu ari listed pa list rema-criminals, world criminals ekuAfrica who committed hideous, horrible crimes against humanity. Nyika yedu kana yakuda president, toda president anogamuchirwa nenyika dzese kuti haana mhosva, haana chi. Saka chashaikwa chii muZimbabwe kuti tonotsvagana naChiwenga, a criminally listed, hakuna kwaanoenda nzi world achiti ndibatsire, anotonzi tsotsiri yerauya. Anditi? Saka ndizvo here zvekutaurwa naMudharageza kuti alright, isusu tinogona kumuregerera Chiwenga naye Geza. Ko the whole world inogona here kurega, because zita ravo varume rakanyorwa kuti macriminal. The whole world inogona kuzongobvuma chete kana vanhu ava vaendeswa kukoti vaenda kujeri. Zvino do we see a future whereby Chiwenga naNageza vachaenda kujeri vachinzi muri kunotongwa pamusoro pemhosva dzenyu? Kana kuti vada kutamba nesu? Kobvunzawo paningaite maZimbabwe. So zvingaita sezvinonzi ndoda kuita sabotage. Mudharageza here kuti ndoda kuita sabotage Mnangagwa. Ini ndiri kungotaura chokwadi kuti but common sense dzinotibvumira here kuti tawirirana kuti kwakati kune mazai, munhu wese arikuda mazai, hende but totika mazai atiri kufambira varume. Problem ndeyekuti honai mvura yaita mazuva 3 ichinaya ndobva yateerwa nezuva. Saka mazai ariko kuti kusvika akaora. Vamwe vobva tatoziva sei kuti akaora, hatitange taenda, asi tichinyatsoziva kuti mvura yakanaya 3 days. Mushure mekunge mvura yanaya 3 days rakateerwa nezuva rakapisa, mazai ariko akaora kuchina chini. Peita vamwe vanoita nharo kuti hende chete kumazai, atiri kuziva kuti mazai ariko but akaora. Ndo situation yatinayo. Ndeide ari kumbunyikidzira kuti hende chete musi wa2017 but kuri kubuda mazai akaora, hatigoni kumabika uye haagoni kuchechenywa. Zvinhu izvi zvakaora, it's useless. That is only what I can say to Zimbabwe. Right. In closing, Nkoma Jeff Judah, ndinoda kubvunzawo mubvunzo 1 tichivhara zvedu program yedu. Vanhu vakasapinda mustreet mangwana, vakasabuditsa kana kubvisa Mnangagwa pachigaro, nyaya iripo ndeyekuti vari kuti agenda resolution number 1 ndeyekuti 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo, 2030 vaMnangagwa vanenge vaamambo, king munhu mutapa. Saka vana veZimbabwe toita sei? Tovasiya here vachisvika 2030 kana kuti tombovasheka pombopindawo mumwe nyangwe ari wese zvake, kana kuti tozoona tunozofamba sei tambomisa 2030 agenda? Toita sei sevana veZimbabwe? Zvagara kuti Mnangagwa wedza vakamuti 2030 agenda kudidi, zvagara by all means kuita 2030 agenda kana kusaita agara asvike. Agara asvike, haasi mariro. Kunyangwe takati ngavaite vision 2000 zvagara zvinhu zvese zveprogram yeZANU-PF. ZANU-PF yagara time yayo yekuwa yatongosvika. Ku-apartheid government haina kuwa. Apartheid government yaiteta kamashiripiti nemashura kupfuura zvekuitwa naZANU-PF zvekupa vanhu maland cruisers. Apartheid government yaita zvinhu zvinoenda kureka zvine mutsindo. Mukataura zvemabumbwa aya maZambian aya, vanhu kumusha kwavavo. Kana vakada kuti vision 2000 ndavanyore, anytime togona isi muri kunzwa kuti kutaura kwatikuita pasocial media tikunakirwa. Anytime tovapindira, tovabata sehukwa. Kana vari munyika medu tovabata sehukwa, unless vari kuZambia. Kana vari munyika munoti ndemedu tinovabata chete. Izvekuti vazoita nasei naChiwenga izvi iZANU-PF yese tinovabata chete, toda kuvamamisa chete vanhu. Pakashata. Izvi zvokuti hanzi vaita vision 2030 kana vakada kuita vision 5000 ndavaite tati isusu toda kutongovamamisa chete nemavision avo iwayo neumambo hwavo, toda kuvarova zvakadaro.
kusvikira hama dzekumusha kwavo kudzisharidza mhere chete. Mazambian ese mabumbwa nemamwe mabwidi vacharidza mhere kuti adzosai vanhu vedu, takavamamisa vachataura chete. Zvakanzi nevakuru, kana unoda kuona muridzi wembwa, bata imbwa iyo uimamise stereki yakachema, muridzi wayo achataura kuti ndiri pana paimbwa yangu isiye. Zvinganetsi ndo zvatoda kuvaita. Ya, pakashata. Kutorova nendokuru kutoripo, haisi zvekuzvekana kuda kufadzana nenhemu. Kurovana kwagara tikutozomamisana chete. ZANU-PF haingaendeka isina kumbomamiswa. Kuti yaitei? Kuti yadini, yakoshei? Tongoregera ZANU-PF kuti yangoenda tisina kumboimamisa. Iwe hazvikwecho. Ayo, ndinotenda mukoma Jeff Judah netime yenyu. Thank you very much. Right, mazvinzwawo mashoko amukoma Jeff Judah. I had to cut the interview short because ndikufanira kupinda muene interview na comrade Saruwaka vari ground right now as we speak. Saka make sure you hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out part kudzoka futi na comrade Saruwaka tichikurukura nyaya idzi handitika. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.